Muri yeZimbabwe kwazuwai tinokugamuchirai nemufaro pano paChibanda Media. Muzuva ranhasi tashanyira Apostle Muchenje avo vakambenge vakasungwa for the past few years vakabudawo nepresidential Manass anditika. Amen. Tinzwe kuti zvakafamba sei. Apostle makadi. Glory. Tinotenda Mwari kuti nyaya ndokafambira kaikaita, but munoziva isu sevanhu vaMwari nyaya yacho rape is a strong word. Rape it's a word rinoshandiswa kune macriminals, kwete kune munhu waMwari anenge ane zvaafambira. Zvakaita munhu waMwari imimi makatobata chibharo makaconvictwa makazobuda nepresidential Manass. Nyaya iyi zvakaitika ndeyekuti I was ministered nengirozi yakauya kwandiri ikati unofanira kuti upinde mujeri mukati naika unotendeutsa vanhu imomo, nekuti dambudziko rinoitika nderekuti vanhu vakawanda vanoda kuenda kune vanhu vasina matambudziko, sezvinoitika zvevanhu kuti vanenge vachiita healing and deliverance muchechi mavo, asi kuzvipatara kwakazara vanhu vari kutoda deliverance yechokwadi. So inini I decided kuti ndipinde mukati naika ndonotendeudza vanhu from within, kubva mumajeri imomo, kuti tikuratidze kuti aiwa shoko raMwari harigumire kunze chete, rinokwanisa kupinda even mukati. Asi panyika vanhu vanoda kunyanyotarisa zvakaitika kuti munhu azopinda mukati, but right now we can say kuti naMwari tiri pano, ende kuti tirambe tichitaura zvinhu zvakaitika kumashure hazvibatsire. Pandikaenda imomo pataitonamata ndakasvika pakurisiva imwe anointing, ndakwanisa kubatsira vanhu vanenge vachida kuita vana yembereko, zvinhu zvekuti I had to be set apart from the world, nekuti ndanga ndakupolutwa paanointing yangu ini yandinayo. That's why I had to go there. Yanga isiri nyaya yekuti repu stereke, asi nhaurwa iripo ndekuti tanga taenda kunotendeutsa vari mukati. Aiwa Apostle, kana muchitenge isiri repu yokuti repu chaiyo munhu wamakabata kuchibharo imimi atone mwana ane 2 months. Amen. Atingati chinoitika ndechekuti a child is a blessing. Yes, it's a blessing. My blessings anouya pakasiyana siyana. Haufaniri kubva wazotaridza kuti ko blessing iyi razouya this way, why? Naika and abortion it's a sin as well. So zvanga zvisingaite kuti pazofamba nyaya yakadai, but we had to make it in a way takataurirana tikatonzwanana. Aya anga angoma bloggers nevamwe vanhu vanenge vachido mari yeYouTube vakazenge vakutaurawo kwavasina kuswera, but zvakaitika chaizvo ndo zvandiri kutsanangurira izvozvi, and our ministry ichiri kungoenderera zvekuti kuti tirambe titarisana nezvinhu zvekumashure zvikaizvi we will be wasting time. Handitika the end is near, zvekuti kuti tiswere titarisana nezvimwe zvinhu zvisina basa izvi, afa hapana akafa, and we are celebrating life. Pana vanhu vakatendeutswa pandikatopinda imomo vari kubuda 2038. Pana vanhu vandikatotendeutsa kuti vachitobuda mujeri our ministry is even going to grow stronger nekutokura neuwandu hwayo. Kwenyu makatendeutsa vanhu vanosvika vangani? Legions. Because zvinoitika pakutendeutsa munhu, ndikatendeutsa imi mune venyu 3 vamuchatendeutsa, 3 ivava vane 5. Saka ministry ndokukura kwainenge ichiita. Okay. Yes. Alright. Nemhosva yamakapara iyi iri kuzikana nenyika rese. Muchadzokera here kuva nechigaro chenyu chenge munacho musati masungwa kana madzokera kuGet Rich Ministry? Ndo zvinoitika, ndosaka chinzi chero zvitadzo zvenyu zvakasviba sei Mwari anodini anoregera. Ende ichi hachisi chitadzo, because inini we had a mission. Unopiwa a certain mission, because zvinhu zvekuti amufe makazvinzwisisa panyama naika zvinhu zvinonzwiswa neisusu vane anointing vari pamweya. Exactly. Okay, saka imimi Apostle muchiri kudefenda kuti hamuna kupara mhosva, it was a mission yamakapiwa kuti muve munosungwa kuitira kuti vanhu vari mumajeri vanonzwa shoko. Tinotenda kuti tese taakunzwanana pasame level rekufunga. Exactly. Ndo zvakaitika. Zvimwe zvanga zvakunyorwa izvi mamwe anenge amafabrications, and of which kuti tirambe titaura nezvepersecution kune vanhu varida kutendeutswa, we cannot do that. Naika saka izvozvi ndokwanisa kuudza vanhu kuti pataingonamatira kuGet Rich Ministries ndo patichiri kungonamatira. Exactly. And the tithe hatina kumira nenyaya yekuti ndandisipo. Mabooks angu pandikapinda mukati ndanga ndinawo zvekuti debt collection yataita kuGet Rich Ministries yekufamba mumabasa tichibvunza tithe yaMwari, mari yaMwari
isiri yangu. We are continuing that way. Nekuti zvinhu zvinondirwadza kuona Mwari achibirwa. Kana kuti mari yaMwari isiri yenyu. Unoreva kuti makaitora mari mimi hamusi kuzoishandisa muchaendesa kuna Mwari nazotsanangura ipo pako. Inochengeta vanhu vakaita senherera nesu isu vaRevhi. Tisu tinenge taakuchengetwa nemari idzodzo asi imari yaMwari. Chero shoko raMwari rakazvitaura. Kuti tithe inoda kubviswa haisi mari yekuti ndangoifunga ndega ndikataura. Dai zvachinzi ndikutaura kana yeseed. Iyi tithe ndosaka ndichitei kuteera mumabasa kwamunoshanda nekudii. This time pane company yati kutodhila nayo debt collection. Yakataura kuti inoita kuti zvive easier. Tinongoipa nhamba dzevatendi. Okay, tithe yenyu iri compulsory kuno munhu wese anouya kuministry. Kwete yangu. Tithe yaMwari iri compulsory. Amen. Glory. Shalom. Shalom. Okay, aiwa muri Zimbabwe takatina prophet, not prophet, takatina apostle Muchenje panapa. Apostle, bishop, zvichidaro mazita acho akawanda. It depends nerank yaunenge uri. Isu aiwa mumwe yatinofamba baba. Alright, muri Zimbabwe, tell me what do you think in the comment section. It's bye for now. Amen. Glory. Muchengetwe. Ruzhowa. Hatingabvise pwanya ruzhowa pamba pasina kana ruzhowa. Light on fencing, fix and supply. Tinokugadzirira nedzatagadzira fence quality nyama usavi. Takatendeka sajobho uye wanga akatendeka. Light on fencing manufacturers, masters in security fence, barbed wire, game fence, mesh wire, razor wire, and fence making machines, supplies and installation to the nation. Light on fencing manufacturers, a complete destination for all types of quality fencing for everyone at affordable prices. You can visit us Kumbare Kumagaba opposite Mashwede service station. For more detailed information, contact us on the numbers that are showing on your screen or follow our Facebook page.